Toda kuchenda Mwari Mungu anemangwana nayo kuenda Maskati Mzwara nasi tichisanganiswa pamusangano wa matumba Feast of the Tabernacles. Musangano unokosha, musangano uri very important to everybody, not only to our generation, but since time immemorial until the end of the ages. Regai nditori mukana uno kutenda mukana wandapiwa nedare Saint John PSG netimu yavo ndipo mukana kunge kuzoshumira pamusangano unonemekedza wakadai. Kuda kutenda, may the Lord bless you. May he continue to bless you. Tenda kwangu kukuru kwenye akinda kuna baba wedu, the father of the house, our own apostle, the bishop, the president, the founder of the organization of the church, St. John Apostolic Church of the whole world, Bishop Dr. Stephen Mabiza. Regai nditende pamwechete namai vane basa guru ravari kutiitira rokuchengeta munhu waMwari. Chinova chinhu chinokosha chisingatorwi navamwe kunge chinhu chinokosha nokuti vanoona sekuti ijuti. Not knowing it's a service. Inoda kutoitwa nomwoyo unoda nomwoyo unorevesa. Kuti munhu waMwari vagone kubuda vakachena sokuchena kwamunoziva mese. Hamubvu, hamudzirwi. Inyaya yekuti kuna amai vari behind vanosapota munhu waMwari. Tinokugamuchirai amai. Pamwe chete nemhuri, Mwari vazokuitirai zvakanaka. Mutenderi wese weSt John, dai Mwari vakuitira zvakanaka, dai Mwari vakukomborera. Inzwa kuitirwa zvakanaka. You are a testimony today. Kurarama kusvika zuva rinonzi nhasi nepatiri kunyanya the COVID era. It means you are a testimony. Haudzirwi kuti upe testimony. But iwe uchizviona uchifamba, uchimuka, usiri muchipatara, ibva waziva kuti there is a God in heaven. Chiri kunyanya kundiitira zvakanaka zuva ranhasi, ndine mufaro wakanyanya. Ndanga ndanzi naPSG paridzai, ndikati ndokumbira kuticha nokuti ndine mufaro. Ndikaparidza ndosangata mabyauzani ndikauruka pano pamagetsi pano zvikasaita zvakanaka. Ndine mufaro wakanyanyisa nezoro ndakaitirwa dhirama netimu yemuPSG. Ndakauya ndokutorwa kubasa ndokuendeswa kwandanga ndisingazivi. Ndikangoti ha boys, zoro kuti ndimboonawo taundiwo somunhu agarisa handii palockdown. Ndokubva ndasvika kuno mumusha wakakura wakachena wakanaka une dzimwe dzimba dziri pamusoro. Ah, ndikaitirwa zvakanaka. Munhu mukuru achemupa nevana. Asi ndabva pamusoji akazodoma. Ndakazoenda mune rinonzi bedroom. Macho muchange muchigara mutumwa imomo. Stendi yokugiridhero nayo mwana. Ndikati murume anondida vanhu vachamisa maresources. Vanotora imba yakai 200 square meters wochi ndio bedroom yemunhu ari wani. Sometimes life is not fair. Asi ndino mufaro. Dai Mwari akaitira zvakanaka vana vamutumwa Saint John. That is a blessing. Kune chimwe chete chinha kuzondiitira zvakanaka. Chandiri kukumbira kuti munhu ndimunyengerere pamusangano wamatumba. Be part of the team. Usasara mukuropafadzwa. Usasara. Uye ndakada chinhu chimwe chete chandakayemura muSt John. Vanhu varume uno havana jealous. Dai ndaandirini handaiudza munhu kana aita zvinhu zvangu, especially zvine chekuita nevanhu vaMwari. Ndinoita zvangu ndega, ndoropafadzwa ndega, ndoita mari yangu nomudzimai wangu tiri two. Torya mari yedu, torya yogurt yenu, imuchisara. But ukaona mune this spirit yandakaona muSt John. Yekuti ada kuita chinhu, ada kuropafadzwa, haadi kuenda ega. Anoita reach out to everybody. Guys, let's come and reason together so that we get blessed together as a system, not as an individual. Thumbs up on that one. Zvino iwe chirega kusara when the door is open like this. Nhasi handina kutaura nyaya yekupa pamatumba nekuti itsika yamunoziva. Ndiri kutoimba izvezvi kuti dziri kupesana mumhepo mari dzichiita muakaunt. Because pamusangano wamatumba ndopatinouya nezvatakashanda, ndopatinouya nezvatakakohwa, ndopatinouya nezvatakaunganidza kuzopa kuna Mwari. Bhaibheri robva rati vanhu vakapa kusvika vashaya bhokisa zvunhu pamatumba. Zvandiri kutarisirawo kuti nhasi vanhu vachashaya bhokisa zvunhu. But in terms of warfare, I'm expecting that by day and today I must receive a report
inotaridza kuti iwo musi wanhasi womusangano wamatumba kune some people who have not been contributing to the welfare of the men of God who have done so before the end of the day today. Why do I say so? Ndakatarisa financial income statement because ndaona basa rakanaka rakaitwa netimu. Ndakati inini ndingada kisa ropafadzo pamusoro pevanhu vari kuita basa rakadai. Ndobva ndapuwa financial income statement yandakabata panai. Ndobva ndatarira out of almost 1.5 million followers vanoenda ku St. John Apostolic Church of the whole world, pane vanhu 18. And of the 18 people, pane vanhu 8 who are consistent in owning up what they should. And most importantly, one of the 8, mwana wechikoro, I was really touched, PSG, when I looked into the income statement. Ndobva ndachallenge vandokuchirangarira kuti mari yatakatenderana, I did my calculations. Ndinoizandiridhokutakandisidhokuta unemera kani ndakanonyatsogara pabench ndikatonyora mapisi zokuti munotsvaga mukaverenga ndokurova statistics dzangu tichirova ndinobva ndandotarisa kuti pari kugara munhu wamwari kuno an average of some 2000 isingatombosviki kwatiri seSt John inoenda kumurungu ndobva ndatarisa ndobva ndaweka average nemets ndine mets futi neaccounts zvakasangana averagely the contribution is summing up to almost 1.7, which means you have got a deficit, a shortfall of some $300, which is going to just to pay rent. I start to shake up other expenses, then a fuel, mafuta, and so much. I start to shake up. Could I even admit in a bus? Let's contribute. Let's bring ourselves together. You have started a good thing. Ndozvati mukati medu muna vamwe vanhu vanotaura kuti deno zvatiri kuita izvi nemari yatiri kubvisa iyi tagona kubatanidza titsvakire baba stand. Hatitangiri kustand tisatatanga kuwana pokugara. Somebody was aspiring so much kudai munhu wamwari vabva kwavari kugara kujohnville vanogara kuborodhero but haungadika kuti baba vabve kujohnville kwavari kugara vaende kuborodhero vasati vawana cooking way. Chinotanga ka first things first. Like now you have done a great thing. May the good Lord of mercy bless you richly and abundantly. Apa apachadi bhendi wagoni tsika yangoti toenda tese kana kuti handei takawanda handei dai mwari vakuitirai zvakanaka dai mwari vakukomborerai dai mwari vakuropafadzai dai mwari vakukwanirai nyasha ndinotenda ndinotenda ndiri kuudzwa neH Metro kuti ndiri kupinda half half zvisinei kufara iyaye zvinhu zvamakanditira nesoro. Mwari ngakukomborere mwari vakuropafadzei. Ndine mufaro wakanyanya. Ndondine jelasi hangu kuti vanhu vangatsvakira munhu bedroom yakaenzana nestand yokubudiriro. Vakomana munopedza lendi. Mwari vakukomborerei. May the Lord bless you. Regai ndiverenge shoko ramwari. Handisi pano nguva yakareba. Ndiri pano just for a short while. Mukati menguva inoenda ndichitaura kuti pamusangano wamatumba, we expect people to come and bring their gifts to the Lord so that the Lord will bless them. Nguva ino tikatarira ndiyo nguva yatinoona mufananidzo waanani anasafira mwari ari icho munhu mahara. Ndanzwawo matshumiro vakashumira pano just before me vachitaura nyaya yokuti handei tinopa mwari zvegumi zvedu handei tinopa mwari zvokupa zvedu isusu mwari vakati spare for a purpose. Tandofanana nevanhu vakararama munguva yemaperembudzi tandofanana nevanhu vakararama munguva yeinfluenza asi God has saved us for a purpose. Ananiasi nasafira varopafadzwa namwari vega vana vakavatuma sezvamunongoita imi zvatinongoita tese kuti kana mwari vakandiropafadza ndichavaitira chekuti nechekuti nechekuti asi rakati rasvika zuva rokundopa kukara kwakavabata mweya wokuba ndobva wavashanyira pamusana pokuti vandopurezenda zvavanzi namwari vapurezenda zvavatenderana ivo vega havana kuudzwa asi nomukadzi vakatenderana vanodhisaidha kuba mwari vakati ananiya nenyaya yokuti wega wataura nomuromo wako asi wazosvika pakuti wabira mwari zvekare uchafarufu chairo wenyika ino ananiya unofa mwari vanodzova mukadzi naya mai declare maindresi nemaassets nezvamuinazvo mudzimai unoti hatina kana chatabira mwari kanzi tsokanyoro dziri kunovega murume wako newe uri kutevera dai mwari vatibatsira munguva yakaita seino tisazowanikwa tiri on the wrong side of the story. May the good Lord bless you. Jerusarema roda kuvakwa ngati vako asi tichirangarira kuti first things first mai vai vanoti kumunhu wamwari ndokugoita sei ndodiko ndobikira chii chandinacho asi munhu wamwari anoti tangai mabikira henu mukange mabikira henu zvose zvichaita zvakanaka zvinganaka zvikuru ndichivaka musha wamwari asi tichichengera munhu wamwari.
script yangu yokutanga ina ma script ya matatu nchayo nikazora nasi ndo vandasira mkana mwa mwari baba wedu our father kuti vawane kudeclare zvakanaka kwatiri munguva ino inorema buku ya mapisarema chapter number 25-26 ndo nika verse 5 and number 6 ndo script yangu yokutanga inzwai zvinotaura shoko ramwari verse number 5 vanodzvara nemisodzi vachakohwa nemuvharo unofamba famba achichema akatakura tsama yembeu uchadzoka nemufaro akatakura zvisote zvake munguva yekudzvara kana kune chinhu chinonyanya kurwadza munhu mukati moupenyu hwake inyaya yekuba makanzwa muenzaniso umwe murume wainyima zvokuti wakaita seachafira mugomba awira mugomba vanhu vese vaisvika vaida kumununura vaida kuti vamubvise mugomba pavaimuti tipe ruoko tikubate mweya wokupa wanga usiri mwari wairamba noruoko rwako kuti ini kupa kuzimandiri saka pane vakazorangarira kati uyu munhu unonyima mukasaitofunga strategy unofiramo nokunyima hamugoni kumuti tipe ruoko imimi chitomutaurirai kuti tora ruoko rwedu pavakamuti tora kutora kwaiva very easy kwaari quickly he grabbed the hand and was out of danger then mwari vazotiitira zvakanaka anodzvara mukuchema unokohwa muruvharo anoenda kumunda achichema achidzvara kusina kana gore riripo kusina kana chaanotarisira hatipi nokuti tinazvo ike zvino vanhu havasi kunzwisa principle yokumunda murayiro wokumunda unoti chaunodzvara ndochaunokohwa vazhinji vedu hatina nokuti tinonyima ike zvino tikati hei tipi kuna mwari tinopafadzo pamatumba pano munhu anokutaura kuti handina wozomubvunza chii chiri kuitika unonzi handina nokuti handipi nokuti handina the opposite is true hatina nokuti hatipi because mwari haatarisiri namusango mwari haatarisi volumes mwari anotarisa the inner part zviri mumoyo rimwe zuva akataparidza jesu ataparidza ndobva yasvika time offering asvika ndobva ati rit chimbomirai garai mbomirai timboita demonstration titaure pano ndokutora mai vakanga vane sendiri neburi akati pane vese vanga vachisunda matubhu nemhazha vachiuya panapa vachikakanyara vachikanda vachida kuti nyatso kuonekwa kuti ndemhiri mai ava ndovapa kudarika vese nokuti jesu akatarisa mwoyo dai mwari vazotibatsira kana tichiitira zvinhu mwari ngatisaita kuti neighbor handione izvezvo kuchaona dzandachitaura nyaya yewarfare vanhu vachikupura vana PhD vachisumudzira kuti ngatisapote munhu wamwari kune vanhu vanetsika kuti ngatijoinane ramba kujoinana ropafadzo ndeyakori wani unotorwa mari ropafadzo nevari mwana nyaya yekuungana yekuita zvinhu mune mob psychology must stop mwari akatiche munhu mahara unoziva chinondinakidza ndechekuti mukushaya kwomunhu achiti ndinoshayiwa kutengere petro haashayiwa ndakazviita kuofisi musuno ndavafundisa mumanage ofisi ndikati vakomana bvisai ma10 dollar toda kubhadhara ofisi hapana kana one wakaita 10 apo mumwe wacho ndimasikuru not even one ndobva ndaisa meseji ndikati kwaita mastenzi kumabhuku 8000 imi vanhu vakawanda kudarika mastenzi akanga aripo mwari ngavabatsire chechi yekwedu muzita rajesu haleluya vesi yangu yechipiri ndichada kuverengwa navafiripi chapter number 4 verse number 10 to 13 ne verse number 17 tiverenge shoko ramwari verse number 10 mupostori pauro anovonga pamusoro pechipo chakaitwa navanhu if you want to have a blessing if you want God to bless you munhu wamwari ngaataure rimwe zuva kuti zvamunondoona ndakadai hembe yandakapfekai ndakaitekerwa na PESG ndopamunozoona PESG woramba chikushayiwa kuti ukatora ejia ukamisapo ukati chimirai ivanenge boys ike zvino ukavabata soruvoko chavamhurutsaso unenge wabata gumbo restore inyaya yegrace yakaitwa namwari pamusoro pavo nokuti vari very much connected to the man of god halleluya right verse number 10 ndinokanganwa inda ndichida kuticha zvangu zvinokorekana zvandibata asi mweya wangu unoda kuti dendadzikama saka muno zvemuna vanhu wechechi vanonambata ndina matrei nditaure ndokuti meseji yangu isvike vazhauzani asati andibata number 10 ndakafara zvikuru munashe ndimupostori pauro dr siri mabhiza vachitaura nokuti zvinowo makapepukazve mukandirangarira iwe unoziva kana uchida kuti mweya wechimbarembare wokubve bvisa mukuru wako kumbare nokuti kana mukuru ari kumbare anofanira kugara navatende vake padhuze vachiasociata vachibatsirana nemuteuwo saka mukuru akagara ari kumbare hakuna munhu obva kumbare nokuti chechi iri kumbare ndataura here ene mwari atibatsira mweya wezvinhu zvakanaka
ngazvitangire kumusoro nokuti kune ropafadzo nezodzo inotangira mumusoro ichierera kusvika kuzvigunwe. Saka grace nefavor ngazvitangire kuti munhu wamwari kana iwewe uchida kusapota kuti ubve mauri muone rumu maunonyepera vanhu kuti kumba kwangu kwakazara kwakazara kusati kwapindwa kana kwataura vanhu vakazara muturumuzi munozarani muturumuzi kwangaisa ndiro ka nebhaketi raunogara riya kana wobva waisa mapamba emwana teki yacha nechisaga chamachangisi matozara saka uchitaura kuti mamangu makazara ndosaka tisingaikuna matongo kwako nekuti kwakazara kusati kwasvika zvinhu andai kushokora mwari ndakafara zvikuru muna ashe vana vedzi jordan nokuti zvino makapepuka zvemuka rangarira munhu wamwari makanga marangarira henyu asi makashayiwa nguva vamwe venyu unoziva chinondifadza ndechekuti makagara kudai kune vamwe vashaya mukana vanenge vachiti how can we reach out to the man of god now the door has been opened as much as you pay your tithe as much as you contribute to jerusalema but we have opened another door a double door for your blessings to bless the man of god so that you get blessed too number 11 handirevi izvo zvino kuti ndinoshayiwa ukanzwa tichitaura kuti huyai ticontribute tinopapadza munhu wamwari it's not that the man of god is lacking chinzwa nokuti ini ndakadzidza kutenda nezvose zvandinazvo tirisei pana patisei tikutendera kuti mutumwa akadzidza kutsikana nezvaari ndosaka akabvuma kugara kumisha yevanhu ndinoziva urombo inzwa hausi kunzwa sozvo ndinoziva urombo ndimutumwa sejoni arikudava hauna kutambura namutumwa sejoni munhu akapfeka chikabudura chakasungwa netai achireva pasine shoka ngandichiti shoka ndobvira nyama kwabhaka sta nechibheki chinei chebrown icho chii chewa ndinokushayiwa sii saka haukungambodari nekushaya uchiudza kutumwa sejoni he is better informed than you good andei nokuti ndakadzidza kutenda nezvose ndinoziva urombo ukabvunza utekwa tekwa uko uri muno vana psg vana baba mufundisi vana baba black boots uyu general mutani vomufunza black boots vakafumana baba vanokupai nhoroondo yemunhu wamwari kuti kana kuri kushayiwa haushayira nemurumu good pachinhu chimbi nechimbi napazvinhu zvose ndakadzidziswa kuti ndizive kuguta nokurumbandara unoziva kune kumwe kufasta kwekuti munoti munhu wamwari mazuva ano arotsvaga mwari sterefe but pamwe kune kusinawo chokudya imani pane time yatinofanira kusvika pakuti isu hatichafasti chifastaii bill gates wakati ndikaenda kumba kwomunhu ndinodya nokuti ndakanamata kare but imini expect mutumwa nhanhu asi aramba achitsanya 30 years munhu uchingotsanya achitsanya aivo isvii pemukana timbonyawo number 13 ndingaita zvose nokuyo kristu anondipa simba chinzwa panhamba 17 manje pandinondisisa handirevi kudari kuti nditsvaga kuti mundipe mari kana chipo aa kana tichishumira vhangeri yekupa kuti dai mwada kuropafadza itaropafadza munhu wamwari hatirevi kuti munhu wamwari haana chokudya kumba kwake nokuti kana chechi ikasai kuchengeta jehovha nokuchengeta kana vanhu vakasai kuchengeta vaisen john mwari anomutsa mabhuku imi rangarirai muchinda uya unonzi like kuenda here kurudzwi kerichi kundogara ikoko nguva yazhara kusina kana mvura kwaakuchiti zvino mwari vaakurayira makunguo mirandikutaurire hakuna mhuka inokara nyama kudarika gunguo asi mwari zvavakaita zvino mwari vakatuma gunguo kuti rindotora nyama risarye nyama asi riende nenyama kundopa munhu wamwari wakanga akagara muruzikeri vakamboona chishamiso chakadaro kureva kuti mwari will always make a way for his own god will always prepare a way and a table for his own so kana tichireva chinhu ichi zvataurwa nesikirii apano inzwai zvekare pesi number 17 yevafiri chapter 4 handirevi kudaro kuti nditsvage chipo asi ndinotsvaga chibayiro nezvibereko chamunozofumiswa nacho ini naita zvinhu chakanaka ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira saka shoko ramwari mangwanana hano rinoti dai tagona kusikwa mwoyo yedu pamusangano wamatumba unoodore uno kuti tizive kuti sezvavakanga vachiita vaisraeri kuti vaiti musangano wamatumba kana vachinga vasvika vaimhanya nezvipo zvavo ndiro zuva ranhasi randinoda kuti mwari achinje mwoyo womwe munhu pakati pedu kuti kuti ini I choose to walk with others next month when I come here psg vakandipa zvemungani ndoda kuuya nemapepa matatu ana masta avanhu kuti 1 kuti 2
kuti biri ndobva ndataura surplus ndokuti zvinara chakora mwari ndiye dzeye muone ndikasazarara mawindo edenga vakomana windo redenga rikavhurika chisende chonye notambura kusaiwa kukisa ndati kana makambozvirangarira chipota sikakuropafadza kwatiitwa namwari ike zvino mese handichakuonei kumakiu kwatinomwa petro yeratgs ndinokuonai kwakanzi blur ndokwandokuonai ndokuonai kwakanzi tuma isingadi makuponi muchibheja amwe indakasangana nemi musingazivi kuti ndiikuteera ovhonde kune mwe inonzi fgi inomwa petro nemari yokuzhe zvese muri kuitirwa namwari ngatirangarire kwazvakabva mwari atiitire zvakanaka. My last chapter for today is coming from the book of Corinthians chapter number 9 apostle Paul achinyorera pachechi Korinde. Nhasi apostle Paul ari kutaura nechechi yepa St John. Tuma St John ari kutaura nekereke yake kubva paverse number 1. Dai mwari vatiitira zvakanaka zvara nhasi. Dai mwari vatikomborera. Dai mwari vatiitira zvakanaka. Kuti mwari vatiitire zvakanaka zvara nhasi tikogona kusimudzirwa. Tibvise palevho yatiri tichiiswa pane imwe levho. Dai tanga tiri kumhondoro. Taitoti tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wemabhiza tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wepadoro. Tine mutambo wakanaka. Wakanaka tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wepadondo. Asi tine mutambo wakanaka. Wakanaka tine mutambo wakanaka. Isu tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wepadondo. Ati tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wakanaka. Tine mutambo wepadondo. Hallelujah. Amen, amen. Book of Corinthians, chapter number 9, 2 Corinthians. Ichaverenga kubva verse number 1 kusvika pa 7. Kubva ndaverenga verse number 11. Mwari vatiitire zvakanaka. Shungu dzemwoyo wangu ndokuti gore rinouya nenguva ino sekutaura kwatiikita kuropafadza kwaita vana vamutumwa St John tizenge tichitaura tichiti mwari makaita nemakatitendera chipo chikuru chachaitirwa sechikereke chipo chokuraramiswa nokupiwa muupenyu zve mucovid vazhinji vachisara asi isu mwari watiwanira grace chii zvibvunze paugere ipapo sei mwari vakupa grace mwari vanokutendera kuti uitwe zvakanaka mwari ngavakupe mwoyo. Rimwe zuva Jesu achipamana vadzidzi vake kune zvenyama zvinofanira kuti zviitwe zvandinotenda kuti mutumwa St John vakaisa kereke kuti ifambe ichiwira namaprinciples nemaethics anochengetedza unhu hwavanhu ichitsigira tsika dzakanaka dzobva mukati meshoko ramwari. Jesu unovatumwa rimwe mazuva pachidikwa kubhadhara mutero wakesari unovatenda vakomana kundoredza asi kana masvika mukandoredza muchabata hoyo kana mabata hoyo itorei hoyo yomaishamisa mukaishamisa mobvisa koini riri mukati mari asi mabvisa koini riri mukati mehove chiendai mutore koini rero mundopachi kesari mobhadhara zvakesari mutero wakesari kuna kesari asi hove yeyo musaiuraya itenderei zvekuti idzoke ndiyo hove iri kutsvakwa namwari munguva yecovid kuti kana hove ikatorwa koini rikaenda pagorodhero pasimulevhi rikandoshanda paiva nogara munhu wamwari hove yeyo ichandorarama mucovid ira nokuti mangwana tichada kutora mutero wakesari kubva muhove iyoyo. Dai mwari vatiitira zvakanaka mangwanana nevanhu vasikati. Hallelujah. Verse number 1. Ndokuti kana ndiri ini kushumira vatsvene handifaniri kuti ndikunyorerei. Nokuti ndinoziva kuda kwemwoyo yenyu kwandinokurumbidzai pamusoro penyu kuMakedonia kuti vaAkaya vakanga vazvigadzirira kubvira makei nokushingarira kwenyu kwamutsa vazhinji. Zvino ndakatuma hama dzangu idzi kuti kuzvirumbidza kwedu pamusoro penyu kurega kuitwa pasina chunhu ichi. Kuti sezvandakareva mugare makazvigadzirira kuti kana vamwe vachiyawo kwami vakakuwanai musina kuzvigadzirira isati revivi tirege kunyadziswa pakutenda kwedu. Mwari achitumira shoko iri anoritumira kuti ive vandudzo netsigiso kwatiri kuti kunyange nevane mamwe makereke vachiuya vachitaura pamusoro pamutumwa St John St John arege kunyadziswa
pakutenda kwake. Nokuti tine zvipone zvibayiro zvakunesa kuimba yaMwari. Zviri tenjeko zvinobatika vanhu vachiona vachitadza kuti onai zvakaitwa naMwari. Ika zvino tine chekupupura. Tine chekutaura, we are walking tall just because we did something good. Mwari ngavakuitira zvakanaka. Mwana mutuma ndijo. Mwari ngavakukomborera ndino declare. Nguva ine masikati rufaro mukati moupenyu hwako. Ndino declare rugare mukati moupenyu hwako. God is searching for the heart that desire to save the Most High God through ministering to the servant of God, through ministering to the poor, through ministering to the need. Munhu ngadenwe musizeniro ati Mwari ngavandiitire zvakanaka. Naizvozvo ndakati zvakafanira dzimbirairi hama dzangu kuti vatange kuenda kwamuri vatange kugadzirira chipo chokuonga. Tanakapikira kare kuti ichi chigare chakagadzirirwa chiri chipo chokuonga chirege kuva chunhu chakatorwa nesimba. Haleluya. Chunhu chinofanira kugara chizikanwa. Sekutaura kwazvakaita tikati a platform. Munhu wese ngaasununguke, munhu wese anda kuropa pasi, munhu waMwari ngachisava chunhu chokumanikidzwa. Hatidi vanhu vanouya kuchechi vasingazivi zvavarikufambira. Mutinangoendawo. Ika zvino, if you look at yourself, you are looking healthy. You are looking good. You are looking. Ndandichiona vana mutsunge pane vakuita kunge zvikomana zvebhora zveManchester United. Kureva kuti Mwari akurikidzirai zvinhu zvakanaka. Asi zita rako apa hariba. Ndakushayiwa. Gadzisa nyaya dzako. Ndombogumira panewe nhasi. Pavanhu 18 apa ndaziva tu. I'm part of St. John. Zvokuti ukaona ndisingakuzivi une purobhuremu. Unoda kubatsirwa unotoda Jorodhani chairo. Asi kana pa 1.5 million ndinoziva about 800,000 ndinoaziva namasita. Apa ndaziva masita maviri chete. Where are you, Masiki? Where are you, Dr. Mushin? Ndevele, where are you for now? I'm going to South Africa. I'm going to South Africa. I'm going to South Africa. Verse number 6. Dino Rangar Rejunich. Uno Zara Hishoma. ESG. Naya Uno Cheka Oshka. And it's okay, Rekumba. Chechiana Kizaso. Unodzara zvishoma. Iwo mukotambira. Uchachekawo zvishoma nokuti haungati wadzara zvishoma uko. Uexpecta kukwa zvakawanda. Hatidi mbavha muchechi. Mwari akagonaka kuti Mwari haadzicho munhu. Asi Mwari haapuwa munhu zviri zvake. Ukabota wotoita zvinhu zvakanaka. Ukaona motikari yako isingapodyi mavhiri. Iwo usina kondipiti kuzvinhu zvaMwari. Unomushonga. Saka Jona atitoona kushanza zvikwamu. Toda vanhu vakachena. Haleluya. Ndaparidza nyange mukasa yatitira hamene. Zvinorangarirei vana masiki? Chunhu ichi. Kuti kana munhu ukadzara zvishoma unonzwa maonga chero kuti kwauri koko. Uchachekawo levhu yawadzara. Ungoita una mazimuda nezibhenjira unofamba naro riyeriya. Zvinomwa paFDI. Haupa. Wana ndakutaura wakomborerwa. Ndoda kutoti ukomborerwe. Wana ndakutaura. Iwe unonzani iwe unozita rokucha kwangu. Anonzani deputy minister of first track chauya. Ndipewa zita rangu ya deputy minister of first track. Zvina vache. Rokucha kwangu. Handisi kukuona. Handiri vichunhu ichi nokuti ndinoshaya. Asi ndoda kuti zvina vache aropa vatwe. Kana akuzofamba manje zvino zvino chakafitwa nemari. Kana yakuzoinyatso kumira somusazomuvenga. Ndikozi ari kuuya apo. Ndikamwana kechikoro akamwari kakavaiti. Vakaitire zvakanaka. Chirangarirai kuti zvamunodzara vakomana ndozvamunokohwa. Unoziva chechi yakanaka nokuti anoparidza hama anoparidza ndaanezi. Wedza wazvifara kana vana kuzvifarira but haugoni kuedita apa makanaka chinhu chamakaisa ichi. Hakuna munhu anogona kutaura kana asina kugwamukana navavo nechimetro. Sendi Joni akafuma. Chinzwai manje pandakusvika panoto ndauda kutopedza. Unodzara zvizhinji uchakuhwawo zvakawanda. Ndozvinoita Mwari. Ukazvara shanga imwe uchakuwa upi imwe. Shanga mbiri uchakuwa upi mbiri. Ukadzarawo zvakawanda. The measure you give is the measure you receive. To those who do not understand Shona. All right? Mumwe nomumwe ngaaite zvaakafunga pamoyo. Arega kuita, arega kuita nokuchema. Kana nokurevererwa. Nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro. Haleluya. Mwari ndiye atibatsira. Vana vamutumwa St. John. Hatidi kupa nokuti tasundwa. Hatidi kupa nokuti tamanikizwa. Asi ngatipei zvichibva pamwoyo yedu.
leadership, you must learn to encourage people to be driven so that they give with their hearts. For God loves a cheerful giver. Mwara ana nomba wa Kristu. Atendere vamwe mazen John mwara apererwe. Nyika nokuzara kwaende zvake mwari. Ike zvino akatora ma diamonds. Atora ma diamonds obva awadza. Ndobvatora vhundo bvaisa pamusoro. Kuna kuti mwari akafuma. Ndokuinda ukamati. Ndokunotora chimwe chicherwa chinonzi chini. Kwakaisa chini pasi. Kwakunokora mavhu achivhara. Kuna kuti mwari apererwe. Pano mukanda pano pamaranga. Papasina kana diamond. Asi mwari aona kuti Zimbabwe yakuremerwa. Ukatora diamond ndobva pfekera. Duku pikira pasipevu. Barostawa na filosofi za hundi na wapoku bakari. Zaha zaho. Kanaranga ripoku bakari. Wanasekuro edo na mwame. Waisa inda kuna shanda kutu joni. Kunjanjuko. Demo ndiri baru mamaranga hapa. Tenda imu ngari mwaru neta shumi. Hallelujah. Amen. Good. Verse number 11. Yoko ndapeza wa shumiri wangu. Muchafu miswa pazose. Mugo ziwa kupazwa kawanda. Zinuti kana shikwa nesu. Mwari kuna wikirwa nazo kuvonga. Mwari nga wakomborere kuverengwa kweshoko rao. Masikati anoda kusira mwana kuti maZeti John. Mwari vakupa mukana zvokuti urarama. Kuti ugone kubatirana nevamwe vanhu nguva yakaita seino. Tinodzidzisa chinhu chakadai nekuti tinoziva kuti musangano wamatumba, the feast of the tabernacle. Ndiyo tinotarisira kuti vatenderi vese kwese kwese pasi pose nyika dzose. Vati vaende zvipo zvavo sokupova vakatana Mwari vachitenda Mwari kuti Mwari makaita izvi. Zvinoisitinechikonzero chokutenda Mwari mwedzi uno nemwakauno netendera nhasi. Nokuti Mwari akatichengetedza mucovid yakatora vakanga vane mari dzavo. Mucovid yakatora vakanga vane mari nedzimba. Mucovid yakatora vanhu vaive nemazita makuru. Asi iwe uri kurarama nemalemon chete. Ike zvino hakuchina kana muraimani une raimani kana wani. Mapedza muchiti chacovid. Ike zvino makugeza mvura dzinodziya. Vanamai vakubuka vachidzidzisa vana baba. Ita setsika yakaparidzwa kuchina izvo kuchiti murume unoenda ndikasara ndachirikadzi. Kuzama kutsvaga kurarama. Asi zvakadaro hatiraramiswi nokutenda therapy yenyika. Tinoraramiswa nokuti tine ukama naMwari. Tinoraramiswa because tine connection naMwari. Tinoraramiswa nokuti we have an obligation to fulfill, which is the requirement of God. Mwari ngaabatsire munhu nhasi. Mweya wamagrupu ngaupere muchecha yamutoma St. John. Mweya uri ngaandakita zvinhu ngatiite takaungana. Sundwa uri wega. Ndatoda kuti Mwari vatibatsire by the end of day today. Tuna kuzonga PSG vachindifonda navataura kuti baba vana venyu vanga vakaterera nhasi kune vamwe vanga vasingatozvi kuti tine chinhu chakanaka chatiri kuita chatiri kubvisa just 200 years kuti tinomapadza munhu wamwari agare zvakanaka kana munhu wamwari agara zvakanaka nesu tichagara zvakanaka aticha munhu wamwari akati mai vaya vaida kutotora zvishomu vakasvika zvavo vasvika munhu wamwari akandibikira zvokudya zvokanzi hamuzivi kuti kune covid asi vakashingirira vakazvininipisa. Ndokumhanya kuenda kukicheni wakapfeka ndopesa zvupu zvasara. Panda kunonokora zvupu zvokupedzisira rwakarona kufamba rwakondera pau. Mwari vatozadza. Mwari vanotanga kuprovider. Iwo usati waita. Wangotanga kusikwa moyo. Wherever there is a will, God will always make a way. Kana varipo vanotaura kuti nhasi. Chakati Mwari vatibatsire. Tuna kuna matanhiri masikatano. Kuti Mwari wenyasha aprovide my resources. So that you also contribute to become part of the team. Kuti kana vamuoro pavhatsa. Musaka sokangani kwana Mwari. Tinoimba kuchechi kwedu kuti musandipfuura Jesu ndinochema imi mukakomborera Baba neniwo musandipfuure. Nhasi ndoda kuti mumwe munhu asikwe mwe mukati mumwe wake mangwananana anenge masikati. Ataura kuti Mwari pamucharopafadza mumwana mukereke yamutumwa St. John. I want to be part of the team that is going to win. I want to join the winning team. I don't want to lose the battle. I am equally anointed. I am equally ordained. I am equally empowered by the power of the Holy Spirit. But when people do participate for the greater good of the ministry or end of the man of God, I am part of the bandwagon. May the good Lord bless you. Allow me to pray. Saranje baba remwana komana nemweya anoera. Amen. Ndokutendai Mwari mukati menguva ino baba. Yemasikati ano baba anoda kuwana mutumwa St. John. Vanzwa izvi kureni baba vatenda kuti kubva nhasi. We choose to be part of the team. Vana vanyi vatenda kuti vakakuropafadza munhu waMwari kubva zvino. Vana vanyi vatenda kuti tinoda basa reJerusari Mari yenderere mberi. Vana vanyi vatenda kuti chirika dzinherera dzichengetwe. Vana vanyi vati toda kupinda mubasa rakanaka rokuropafadza mudzudzi waMwari. Nhasi Mwari ndinoziva muanga vasina.
asi mwari munoti kana mwoyo ukada ndichakuradzira paripo anotenda mwari masikati ano kuti tinoda kuva part of the team indinotenda kuti iro rinozova risati rapera kune vachatokondiripita mubasa renyumwari kune vachatotumira mazita avo mubasa renyumwari kune vachatokondiributa baba kuti munhu wamwari achengeteke kuti basa ririgaenda mberi kingdom yenyu igokura mari zvinoitwa basi kana munhu waona munhu wamwari ari panzvimbo yakafanira nokuti vanhu vachitarira mwari vanoda kuona zvinobatika zvemeso nenyama zviratidzo zvikotevera vanotenda nezita rajesu kristu mberi St. John ngairo papata St. John ngaikomborerwe mutumwa ngaaitirwe zvakanaka utano rufaro nemugare zvimutevere misi yese nemhuri yake ropafadzwe nevatenderi vese vakatenda kurudavirwa kudanwa kwamutumwa wenyu varopafadzwe zvino narini narini ndijesu kristu tenzi wedu may all the saints say amen.